Hello guys, ndadzoka zvakare neupdate yetsaona yakaitika pakafano 20 musi weMonday neMuvhuro. Zviri kunzi izvo mapurisa eZimbabwe Republic Police anoti pari zvino atadza kuziva vanhu 20 vakaparara patsaona yakaitika mumugwagwa weMasvingo, Zvishavani neMuvhuro masikati nokuda kwekuti vafambi ava vaifamba vasina zvitupa. Mapurisa achitaura anoti vanhu 18 vakafira panzvimbo iyi, kuchizotiwo vaviri vakazonofa vava muchipatara chezvishavani District Hospital. Vazhinji vevanhu vakaparara mutsaona iyi vanga vasina zvitupa, izvo zvapakuti mapurisa anetseke pakuvaziva. Mutauriri wemapurisa munyika vaPonyati vanodaro vachitaura neDaily News nezuro manheru. Ndonyaya yacho guys, ndomamirira zvakaita pakuti vanhu ava vazhinji vachona vari kunzi havasati vatoziva nenyaya yekuti vafamba vasina zvitupa. Guys, ina hangu ndongokurudzira vanhu kuti patinofamba murwendo ngatifambei nezvinhu zvedu zvakakwana. Chero chiziva kuti mari yako yebhazi yakakwana, asi usasiya chitupa chako. Semafambiro unoita nefoni yako, wakubuda zviya unzati ndasiya foni, ndakanganwa foni yangu. Chitupa chako usachisiya, famba nacho kuitira mangwana, because hausi kuziva zvinoitika mberi. Shuwa munhu wobva atovigwa kutoraswa sembwa, watotadza kuziva unzi handivapi aho, wotadza kuvigwa kumba kwako. Guys, hazvizobudi because hauzivi zvinenge zvichiitika mberi. Saka ndinongokurudzirawo vanhu guys kuti ngatifambei nezvitupa zvedu, because zvinozoitika hauzozvizivi. Kana pazoitikawo matsaona seawawo, unokasirawo kuzivikaniwa. Saka ndonyaya ndangoya nayo guys, tichiti mungonzwa kuti ndio mamiriro azvakaita patsaona yakaitika iyi. Ndichitenda vese guys vakasubscribe to this channel, ndichiti guys muri kudadisa. Nevasati vasubscribe wangonakirwa nechannel ino guys, unongosubscribe then mobaya notification bell kuitira pese patino upload. Guys, hamuzodarikirwi. Uyezve musakanganwa kulike mavideo atouya nawo panapa guys. Thank you guys nesupport yamuri kupa. Pasina imi guys ini handipo. Nokutendai chose. Like a Hellcat.